Right, icho kwadi muri yeZimbabwe ndinoti Washington marimira kana kuti Bojongora baba isaduza correspondent kwa ZBC National FM. Zimbabwe tiri mukati menzvimbo Epworth andidika. Patinoshedzera kuti kunoti kuchikira sei? Overspill. Epworth kudemo. Vanoziva overspill. Vanoziva nezvedemo. Tikataura nyaya yedemo vanokawanda vanoziva kuti kudemo kune zvakawanda zvinoitika kuchimbonzi kuwanikwa vanhu vakanda imomo, kunonzi kuwanikwa vanhu vatonhera vazonyukurwa. Aiwa zvinhu zvakawanda zvinoitika mukati menzvimbo. But right now tiri mukati menzvimbo Epworth. Nyaya yatapambira pazuva ranhasi inyaya yababa vanga vachigara pamusha uno watiutaurwa Epworth. But vachigara mumboma vanga vachigara vari 1. Dambudziko vanogara nevamwe muno muHarare kana kuti muno muEpworth munorozhwa mune dzimba dzinogara vanhu. Haugare uri 1 nekuti pane marume zvakawanda. Vamwe vanenge vachirozha vachigara nalandlord, vamwe vanenge vachigara vega, landlord asipo. Icho kwadi muri yeZimbabwe mashoko angu anotizvo vanga vachigara vega semarozha, landlord asipo. But baba vauya panapa vane mwedzi uri kuda kuti iyo mitatu isikadariki mitatu vazowanika vakashaya. But leta mukano wekutaura nevamwe vanogara ipapo. Right, urombo rakanaka ngati rega ndikwanisa kutaura naamai. Amai makadini tinosimba amai. Imi ndimi manga muchigara panapa muchigara nevamwe kandi imi ndinokutorai sokutizo muri chairlady mutungamiriri wemuno mokuti kana pane zvinhu zvaitika vanotouya muchipiwa zvichemo kuti vana mukati menzvimbo zvakamira sei. Mungave neruzivo iro nababa vari mukati memba iyi vakashayika vakarara semutumbi panguva ino? Chandinoziva ndechekuti anonzi Sun Gold asi inenge nickname. Iye achibva kuchweshe. Yes. Handizoziva hangu kuti kuchweshe panonzi pani chaipo. Okay, zita ramainzwa renzi Sun Gold. Zita racho. Hamuzivi kuti icho kwadi here kana kuti nickname? Inotori nickname. Inotori nickname. Achibva kupi? Chiweshe. Right. Saka iko zvinozvi imi makataka kumuziva achigara panapa here kana kune imwe nzvimbo? Aiwa ndakatombogara naye mumba mangu inye achinzi anga ari gadhi home industry. Home industry. Achibva home industry nguva dzia dzekunzi magadhi chichi hatanosarudzwa. Mumba uya apa asvika mumba kwangu ndatomutapira. Ndinga ndakagara naye gore. Nechipiri pachibva uya munin'ina wake mwana wamaini. Zvikati mugogo ndikati we zvikati muziva here kuti munhu makagara naye apa munin'ina wangu. Ndikati munin'ina wako zvikati amai vake namai vangu mukoma nemunin'ina. Ndovana amai vacho manje vandoziva vari kushamba kwabushi. Avo kuchweshe handinyatsodini handinyatsodzi kuti vanogara papi ndokwaakasvara. Okay, kureva kuti imimi mune kwamuri kugara iko zvinozvi akazobva achibva azouya panapa. Nguva yanga achigara kwamuri imimi anga ari mukadzi here? Anga asina. Anoti akaita mwana wake wati akaenda nemukadzi kare kare achiri kushanda mutauni. Okay, uri muri yeZimbabwe ndeamai vane kumba kwakambogara muri matotaura nezvake oyo. Inzwai mazita ari kutaurwa dzimwe dzenguva kune vanoziva iri nickname yake. Nickname haiti mukati menzvimbo 1. Anogona kunge aitenderera nyika yeZimbabwe achishandisa nickname. But iko zvinozvi paari kunoku ndo yakapedzisira kuziva. Baba ndaita mukana zvakare kutaura nababa. Vanova ndivo vari kugara pamba vachigara nemumwe wavo uyu azowanika ari kutaya. Semazivire enyu pakutanga imimi tamboti muchiti makange musipo pane vakanga varipo vakazokwanisa kuti vaone kuti mumba mune munhu ashayika. Chii chakaitika pakutanga kana kuti mashoko amakauzono kutanga mano? Mashoko ndasangana muchibva kereke ndasvika ndisoudza chinzi vangu vachigomera vari mumba. Pakugomera kwaita mumba pakazotemwa cheni nedenga ndobvaonekwa vatotisiya kare. Ndopatatatangira pakuzofonda muresistende chimutaura kuti muroja umwe wedu aita atisiya. Ndopaazoyo landlord ndobvasvika. Pavakasvika takaenda kwamama muruga kutaura navo takabva ikoko takaenda kwababa vatanapa. Ndobva tazobva ipapo tichienda kupolisi. Saka kupolisi kwatakaenda vakanzwa rudzoka mangwana kutaura nezuva. Zvakatika mamuzi Friday. Friday ndokuti wakashayika munhu. Ndobva makaona kuti munhu ashayika. Ndobva maenda kuvatungamirira nzvimbo chairlady nani? Chairman. Ende chokwadi mutemo wedu kuti kana muchinge mune zvaitika kana muna sabhuku vanoudzwa. Kana muna mambo vanoudzwa. Muna chairman munhu. Ava ndo utungamiri kuti vati makashandisa chokwadi pachivanhu chedu kuudza vatungamiri. Ndokubva mazoenda kumapurisa. Ndokwatazoenda patakaenda kupolisi vakanzi vanodzoka. Pavakazodzokera ikoko mhinduro yakapiwa inenge handisina kuzodzokera kuti tionzwa kuti saka ivo nhasi vasvika panapa kuseni vosaka tinatidzokera futi kupolisi ikoko. Vanhu vamuridzwe pano. Vanhu vamuridzwe panapa. Ndovandobva mukufonda mai manje chemurikupa chindobva kubasa akatota ndobva kubasa mutsvaga mari kuti akwanise kuita plans yokuti chitunhu. Okay, kureva kuti landlord vaenda kumapurisa hauna kuzonzwa mhinduro yakabva kumapurisa. Saka izvezvo vati vaida kubasa kunotsvaka mari yekuti pamwe vangakwanisa kubvisa chitunha mumba chichiendeswa kumamuchari kana kuti kumusha unochengeterwa zvitunha. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndo nyaya tiri kutaura muno muka yekuti tiri paEpworth kudemo Overspill.
kune murume anga achigara achiita seroja pamba azowanika akashayika mumba mushure mekumbodzika achigomera vaanogara navo vakazonzwa kuti kugomera kuya kunenge kwadzikira kureva kuti pane zviri kuitika uyezve pane mashoko ekuti pakabuda kanenge kanoizi mumba kekuratidza kuti munhu anga akuratidza kuti kutandaza here achidhuma zvinhu zviri mukati memba saka pavakazotema cheni ndo pakaona kuti munhu aita sei atisiya macheameni aziviswa mapurisa aziviswa but kubva musi wechishanu hapasati pasvikawo mapurisa mebva vakamirira kuti landlord kanova ndiye muridzi wepanapa asvike saka mhuri yezimbabwe ndo zviri kuitika sematauriro mashoko ari kuitwa namai ava vane zita ravataura vanoti havanzwisi kuti zita rake zvechokwadi here kana kuti inickname kwamuri ikoko vasiri kuwana hama dzavo kana muchiziva munhu aimboshandiswa nickname iyi mukasvika mukati menzvimbo yeEpworth mukasvika kumapurisa munogona kuzinzwa nekuti ripoti yatovengo mobva maziva kuti hama akashayika ndirika handiziiti baba semutungamiriri wenzvimbo munotiwo kudii ndakangoona varume asvika achitaura kuti tine munhu ashayika takakubatsirana ndakati ndeko mapurisa akaenda ndokudzoka nobva vanzi kwai toda kuti tiende kwakanzera ndabora tichimanyai kwakanzera kana madzoka ako muzondiudza kuti kanzera saka havana kuzokwanisa kudzoka kubva nezuro saka nezuro kwacho takazoya pana pamanheru okuona pasina vanhu ndakataura namai vanogara ataurana kuti ava vaenda asi havana kudzoka ndobva tatoraya kufona tichibva ndaramba tichibva ndaenda kudcc ari koko ndichibva ndandomutsanangurira kuti no ndo zviri panapa tikataura tichafonerani mp kuti agotibatsira saka nhasi ndichizofona kuseni chibata landlord wapanapa ndakubata azouya kumba tikati ko uri kubvi zvikanzani ndiri kubasa ndada kutsvaka mari saka ndaona kuti anga asingatauri chokwadi chokuti anga andinotsvaka mari bhozi azouya ndikati saka iwe kana wati unotsvaka mari panapa unoda chii bhozi unofanirwa kuti uende kupolisi tigozoona kuti toita sei saka nobva ati ndaenda manje saka mai manje atorifonera kuti chiuyai kumapurisa uko saka ndobva ndotodobva nditomanya kuti ndiende kuti tisangane naye kumapurisa ora tichokwadi mhuri yezimbabwe nechikamu chishoma ka tinotaura kuti kutaura kuri kuita vanhu vari munzvimbo kuita kuti kubatana nekuchase nekupanana mashoko kuti vangabatsirana sei asi chatoda kutaura kazhinji mhuri yezimbabwe seni zvangu ndichitaura ndichisangana nenyaya dzakawanda vanhu kana vachigara kazhinji paunogara zivana nevanhu vari kugara navo ita kuti uzikira kuti unobva kupi ivawo nechitupa ivawo nehama dzinosvika pamba hongu iwe unogara wega but unosiyira vamwe dambudziko right now makagara izvezvi munhu anofanira kunge achichemwa munhu anofanira kunge achichemwa nehama dzake asi hakuna kana munhu wana ari kuita sei ari kuzivikanwa tinogona takadziparamura kumashure but ivawo nemuonudzawo siketi yako kuitira kuti mangwana usaite sei usazotambudzika izvo zvekutambura handimona ende vanhu vari kushushikana even munogara panapa imene hamukwanisi kuita mamwe mabasa pamba pachichemwa handirika saka kazhinji ngatizivanei matinogara kuitira mangwana aiwa mhuri yezimbabwe ndofunga ndiwo mashoko acho ndinoti kwaWashington marimire kwandibvozvingona correspondent wezbc national FM tinotenda